Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Charlotte Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Toda kutenda urukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti vakachenjera part 4. Vakachenjera part 4. Yes. It's okay, mfundisi. Ibvai mangotiverengera Daniel 12 verse ya 3. Daniel 12 verse 3. Right. Vakachenjera vachapenya sekupenya kwekudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nekusingaperi-peri. Tiri kudzokera panhau yedu yevakachenjera. Yes, last time makaitsanangura zvakanaka. Pataiti bhuku raDhaniel pariri kupendera riri kunotsimbidzira zvikuru paboka iri kunzi vakachenjera. Vanoita sei pastor? Hanzi vanodzorera vakawanda mukururama, kuisa vanhu muukama naMwari, right. Kudzidzisa vanhu shoko. Kupenya kuri kutsanangurwa ndekwekuti pamunhu wega wega waunenge wadzidza naye shoko raMwari, iye achigashirawo shoko raMwari, pazita rako mumarekodzi ekudenga panoiswa star, panoiswa nyembe. Right. Ndo pekuti tazoponeswa taakudenga pari kunzi tinenge tichipenya nenyeredzi. Inyembe kuratidza basa revhangeri rakabatwa nemunhu ari panyika. Saka kuchenjera kuri kunobuda pakuparidza, pakudzidzisa vamwe kuti vauye kuna Mwari. Beautiful. Yes. Right. Regai tiende pamberi mutiverengere zvitiwedzere kujeka. Okay. Pana 1 Vakorinde 15 verse 1 to 3. 1 Vakorinde 15 verse 1 to 3. Right. Zvino hama dzangu, ndinokuzivisai vhangeri yandakakuparidzirai, iyo yamakagamuchirawo neyamunomirawo mairi, iyo yamunoponeswawo nayo, kana muchiibatisisa nemutoo wandakaiparidza kwamuri, kana musina kutenda pasina. Nekuti pakutanga ndakakupa izvo zvandakagamuchirawo, kuti Kristu wakafira zvivi zvedu sezvakanyorwa pamagwaro. Now patiri kutaura nenyaya yekudzosera vamwe kukururama. Yes, pastor. Tiri kutaura pamusoro pekuparidzwa kwevhangeri. Right. Saka vhangeri rinoparidzirwei? Rinoparidzirwa kuti vanenge vari gashira vagoponeswa. Handiti wazvoona? Nyaya yevhangeri kuparidzwa kwaro haisi yekuti vanhu vaungane mumachechi vaite zvibuka. Munzwa mwaitaura kuti pamachechi esaya ivane yako yaunopinda honai mavigirwa aitwa amai avo, hamukuona kuti zvakanaka here izvo? Uno vanhu vanokubatsira munhamo. Vhangeri hariparidzirwe kuti ugowana vanokubatsira munhamo. Okay. Unotoona vamwe vanhu vachiti mazuva ano ndakambomira kuuya kuchechi. Okay. Munyatso kumubvunzisa chii chakaita kuti umire kuuya kuchechi? Panhamba
pemurume wangu chechi haina kuita zvakanaka. Kana kuti pakafa amai vangu chechi haina kunyatso kundibata zvakandikomborera pamoyo pangu. Kana kuti pakachata mwana wangu chechi haina kubuda. And you see now, zvoita sokuti vanhu vari kuendera kuchechi kuti vagobatsirwa kweupenyu hunohu. Yeti kunamata kana vanhu vanzwa vhangeri vanouyira kuti vagowana ruponeso pakupedzisira. Ndo zvinoingwa kuchechi. Hatiuyire kuchechi vateereri kuti tigobatsirwa mudzinamo pamichato and so forth. Aiwa, tinotouyira kuti tibetsereke nezvidzidzo zvacho kukwanisa nekukonenzvera ukama hwedu naKristu kuitira kuti tikuwana ruponeso. Saka ipapo pariraiti chindibatsira indonyanyotaura nevanhu anogona kungochaya nhare obva ati munoshandira here. Ava vanenge vakure vakazviya zvekubatsirwa zvekuti pane zviri kumunetsa panyama zvaanenge aida kushandirwa. Ndikuda kuedza kuti ungapindure sei pakadai, because pamwe pacho pandinoedza kupindura ndichida kunzwisisa kuti kushandira rudzii, tinodzidzisa bhaibheri. Unongoeda kutsanangura munhu kuti tinodzidzisa bhaibheri rinoburitsa zano raMwari rekuponesa kwemunhu. Mumwe anobva atobwekana izvozvo akavhiringa. Ndofunga ndisu vatungamiriri hatina kuudza vanhu kuti chinangwa chekuuyira kuchechi hachisi chekusvikobatsirwa kweupenyu huno. Kubatsirwa kweupenyu huno mabhenefits anongouyawo ari temporary, ndo atori temporary. Chaicho chinangwa ndecheupenyu husingaperi, ndo chinangwa chekunamata. Saka vhangeri racho vanje meseji inofanira kuti iparidzwe ndeyekuti tinoponeswa nekutenda muna Kristu akafira zvitema zvedu. Meseji ndeyekuti kudii? Meseji inofanira kuenda muvhangeri ndeyekuti tinoponeswa nekutenda muna Kristu. Uri kuona vhangeri parinenge richiparidzwa, meseji inofanira kuenda kuvanhu ndeyekuti kudii? Ndeyekuti tinoponeswa nekutenda muna Kristu. Nekuti ndiye akafira zvitema zvedu. Saka ndo meseji inofanira kudzidziswa, ndo inofanira kuva central pakuparidza kwese. Chinofanira kuattracta vanhu kuuya kuchechi, kuuya kuvhangeri, ruponeso runouya nekutenda muna Jesu. Tiverengerei mufundisi kuna Luke 15. Kuna Luke 15. Vhesi ya 7 nevhesi 10. Luke 15 verse 7. Ndinoti kwamuri saizvozvo mufaro uchava kudenga pamusoro pomutadzi mumwe unotendeuka kupfuura vakarurama vana makumi mapfumbamwe nevapfumbamwe vasingatsvake kutendeuka. Ndinoti kwamuri saizvozvo mufaro uripo pamberi pevatumwa vaMwari pamusoro pomutadzi mumwe anotendeuka. Now panapa pari kuiswa pachena mufundisi kuti kudenga kune mufaro kana paita one adzorerwa kukururama. Yes. Right. Saka fungwa iri kubuda panapa ndeyekuti ngirozi dzinopembera dzinofara. Right. Kana paita munhu aita sei? Atendeuka. Saka isusu sevanhu manje kuti tigone kunofarawo kudenga pamwe chete nengirozi tinofanira kuita zvacho zvinofadza ngirozi. Ngirozi apa dzanzi dzinofarira mutadzi akatendeuka. Saka kureva kuti ukapinda muchirongwa chekushandira kutendeuka kwevanhu wapinda muchirongwa chinonakidza ngirozi. I get it. Anditozvo. Masame team. Matimu rimwe chete. Anditozvo. Hatifanire kuti tichazonofara nengirozi taakudenga pano pasi tisiri kumbowadzana nadzo. Aunaoni adzopabata. Aiwa ndapanzwa muri kuti mimi zvinofadza ngirozi kutendeuka kwevanhu vaparidzirwa. Right. Saka zvitoripo pavatendi vakawanda kuti vaneimagina joy yavachanoita kudenga but joy yacho inobva ita question kuti vanonoiwana sei nekuti chinofadza ngirozi kuparidzirwa kwevanhu vachitendeuka. Yeti munhu ari kuti ndichanofara kudenga iye zvina haapo paprogramu inofadza ngirozi. Unobvunza kuti pane chimwe chinhu tingangoti kushanda kwaSatani akasunamisa zvinhu. Zvinezvi munhu anonzwa kuti ndine kalife kana akawana fuma
akanga aine kubudirira kwaaita mudzidzo nezvimwe zvakadaro. Now pfuma yacho so munhu ndeyekuti akawana claim yake, ndakawana claim yemugold wegold, claim zviya pekuchera mugoridhe. Yeti kudenga manje nzira dzoko mapavement dzakapevhewa negold. Ndo inenge ichitsikirwa, ndo inenge ichitsikwa. Handiti wazviona iye iri kufira vazhinji, iyo vachinzwa vanhu akatemana nematemo, akatemana nemabheneti kuningirikini kwavari kukorokosawo. Handiti wazviona kudenga ndo rinenge richitsikwa, ndo rinodirwa tara yacho igold. Saka kana iwewo pano pasi ukabatikana nekufarira gold, kudenga manje unonoshaya chekufarira because rinenge iri everywhere. Madhoo eko magedha akagadzirwa nesimbi dzinokosha kudarika gold. Saka manje kuti utonofara kudenga manje, pfungwa dzako dzinofanira kukwatanurwa kubva pakuperera nekutyokera mugoridhe, ufarire zvinofarirwa nengirozi. Yajeka ndamboedza kuti yanyatsobuda. Muri kungoti bedzi tofanira kuva timu rimwe chete. Inda pana vaHebhuru 1 uverenge vhesi ya13 na14 kuti zvinatsokujeka zvandiri kutaura. Hebrews 1 verse 13 na 14. Right. Asi wakambotaura kunani wavatumwa achiti, gara kurudyi rwangu kusvikira ndichiita vavengi vako vave chitsiko chetsoka dzangu. Kwa havazi vose mweya inoshumira yakatumwa kuzobata nekuda kwevanodya nhaka yekuponeswa here? Na uri kuona basa ngirozi panapa dziri kunzi mweya, but mamessenger aMwari ari maspirit beings. Dzinotumwa basa rei kana dzichiuya panyika panapa? Dzinotumwa kuzobatsirana nevachapinda munhaka youpenyu husingaperi. Yes. Ndo mission yadzo kana dzichiuya pano pasi, kubatsira kuti vanhu vagoponeswa. Saka iwe ukapinda munyaya dzevhangeri manje watimu rengirozi, zvokuti kana dzakubva panapa dzauya kumisheni yadzo dzichidzokera zvokuti tiri kushanda naana Caston. Akatauriroke ndenge kuda kudenda vateereri so kuti vanyatsodzwa kuti wakomana chiri kutitadzisa chii vateereri. Mukunzwa mabudiro azviri kuita mubhaibheri kuti tofanira kuva timu rimwe chete nengirozi dzaMwari. DzaMwari misheni yadzo kubatsira nekushanda nevari kuparidzira vamwe kuti vanhu vauye mukururama vagoponeswa pakupedzisira. Hatijoinei timu rakadaro. Zvangondinakidza bedzi pamabva mataura zita rangu kuti dzinotoenda dzichitoti mazuva ano tiri kutishandana naCaston. Handi pamberi unzwe pana mabasa 8 verse 26 kuenda ku31. Mabasa 8 verse 26. Zvino mutumwa washe wakataura naFiripo akati, simuka uende zasi kunzira inobva Jerusarema ichiburukira Gaza, iyo nyika irenje. Akasimuka akaenda. Zvino kwakanga kuine murume weEtiopia, muranda mukuru kwazvo waKandesi, mambokadzi weEtiopia, waichengeta pfuma yake yose. Wakanga auya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka agere mungoro yake achirava muprofita Isaya. Mweya akati kuna Firipo, swedera urambire pangoro iyo. Firipo akamhanyirako akamunzwa achirava muprofita Isaya akati, unonzwisisa zvaunorava here? Iye akati, ndingagona seiko kana mumwe asingandidudziri? Akakumbira zvikuru kuna Firipo kuti akwire agare naye. Now panapa pari kuramba pachiwedzera pafungwa yatiri kukurukura kuti ngirozi dzinobatsirana nevanhu mukufambisa vhangeri. Ngirozi dzinotungamirira vatendi kuenda kuvanhu, vatendi vaakunzwisisa ane chimwe chaakanzwisisa, dzinovatungamira kuenda kune vanhu vanofanira kudzorerwa kukururama. Saka ngirozi ndiyo yakagaidha Filipi kuti aende kumukuru. Saka ngirozi dzinoti ari kutsvaga chokwadi, dzomusanganisa neanochiziva. Handiti wazviona? Ndo zvakaitwa Filipi, akagaidhwa nengirozi kuenda kuna minister of finance wekuEthiopia, muranda waKandasi. Handiti wapaona kuti inomudzidzisa. But maona here chimwe chinhu kuti mukuru uyu anga ari government official. Zviri kureva izvo kuti chero nemagovernment officials vanofanirawo kutonzwa nyota
yekuziva chokwadi chaMwari, kutotsaura nguva yekuti ndoda kunzwa kuti Mwari vari kuti kudii munguva dzebhaibheri. Mukuti here nanhasi unowu, because izvi zviri kuitika izvika mienzaniso yatinopiwa ndio inotaurwa naPaul kuna vaKorinde 10 kuti zvakanyorwa kuti tidzidze, kuti tidzidze isusu kuti chii chinofanira kuitika muupenyu hwemunhu totisa minister of finance. Anofanira kuve nenguva yekuverenga bhaibheri achinyatsotsvaka kuti Isaiah ari kumbonyatsoti kudiko panapa. But alright, maybe pamwe unenge uchitadza kuobserva pasi rino rese zvinoita kunge vanhu ava vakawandirwa nezvimwe zvinhu zvekushaya nguva yechechi. Handisi kuti havaende kuchechi kana kunamata, but uchiona from afaka zvinoita kunge zvinonzi pavanotozowana free time, free time yekunotamba mimwe mitambo yaana gorofu vachidaro. Zviriko here pastor? Zviripo zvekungotaura katiri mustudio zvinoraramika here kuti vanhu vakuru, because uyaive minister of finance weAfrica yese, zviripo here zvingatoraramika kuti munhu mukuru akadaro asikogara muchechi achidzidza shoko? Ndo zviri kutotaurwa panapa, because chinodiwa naMwari kuti vakuru vanzwisise kuti kana takadai so vakuru kwatiri, asi pamusoro pavo pane vakuru varipo vakabata mweya wavo, vakabata upenyu hwavo, vane ramangwana rekusingapere rezvavari ivo. Saka vanofanira kuti isusu tinosubmita kwavari, asi ivo ngavazive kuti pamusoro apa pane vakuru vanotungamirira zvemweya yedu neupenyu hunohu, kuti hazvigumire musi wandinofa, kune upenyu husingapere huchamutswa vanhu vaakuenda. Ndo zvainzwisiswa nemuranda waKandasi. Saka aitotsaura nguva yekuti atori parwendo, because vakuru vanofanira kuti vari busy ari mundege achienda kune imwe meeting avhurewo bhaibheri achiriverenga. Handiti wazviona, ari kudhiraivhiwa nadhiraivha wake ngaave nenguvawo yekuverengawo vhangeri, kana kuisa munzeve turi kuiswa nevafana tuya achiteererawo achinzwa vhangeri. Handiti wapabata ka? Ndo chimwe chinhu chabuda ipapapa. Saka chimwe chinhu chabuda apa Caston, murume uyu aitobva kuJerusarema kunonamata kuchechi, aitobva kuchechi, asi Firipi akatumwa nengirozi kunomutsanangurira. Zvirava kuti pari kunzi tiende nevhangerika hakuzi kungoenda kuvaHedheni bedzi. Aiwa, ngirozi dzinotolinga nevamwe vanotoenda kumachechi, kuti iwewe wakanzwa chimwe chidimbu chechokwadi chaasati anzwa iye unomuisirawo pachena anzwisise. Ndizvo zviri kudiwa naMwari. Saka vanoparidza ipapo ndo pairi kubva yakiya pasi, iri kubva yakiya, especially pekuti une zvawatodzidzawo mushoko raMwari, but wotoona kuti adi angu vanoinamata, asi apa ndofunga panoda macorrection, because the moment adi aya vaenda kune mumwe wavo iri kubva yanoramba ungonzi tine chechedu. Murikuona zvairi kunoitwa, haisi kunotorwa iri nyaya yeshoko, iri kubva yanobloka kuti tine chechi yedu. Izano raSatani riri kudivhaidha vana vaMwari. Ukambona kuti varimi vanoti umwe kana arima uye hati ndine munda wangu, aiwa, vanotosheya maidhiya kuti mbesa dzavo dzese zvibude zvakanaka. Ndozvofanira kuita vana vaMwari, kusheya kuti zvijeke. Saka ngirozi dzinenge dzichipindira mese imomo. Saka unoona kuti daily pane zviri kuitwa naMwari mumwoyo yevanhu, nzara yekunzwa shoko, ngirozi dzichiuya dzichibatsira. Saka ndozvinofanira kunge zvichiitika kwese kwese izvozvo. Minister of Finance wandibata but ndichiri kuda paya vateereri, tiri muchirongwa vakachenjera part 4. Ndanyanya kufarira pekuti kuti uve timu rengirozi dzaMwari, pinda pabasa rekuparidzira vamwe, uchishingaira kuuyisa vanhu vakawanda mukururama. Pabva pabuda kuti mazera ese tinofanira kuva vanhu vanowanawo nguva yekuverenga shoko raMwari, even magovernment officials. Zvirotorimo mubhaibheri mienzaniso yevamwe vaive vakuru chaizvo asi vaiwana nguva yekuverenga bhaibheri. Kunyange mashedhuru edu ari busy, zviri kubuda muchidzidzo, ngatiwanei nguva yekuverenga bhaibheri. Tombodzwa kambomufundira. Ndawana mvura muno murenje iyo
Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena ndawana mvura, ndawana mvura muno murenje, iyo imvura inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena ndawana mvura. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, ini ndofara ndava mariri, biri kuna iye ndomuimbira, nasi ndachena ndawana mvura. tsime reupenyu ndiye Jesu, uya nasi uponeswe iwen, ini ndofara nasi ndamuwana, nasi ndachena ndawana mvura, ndawana mvura mvura muno murenje, murenje, iyo imvura murenje inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena ndawana mvura, ndawana mvura mvura murenje, iyo imvura murenje inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena ndawana mvura, nasi ndachena ndawana mvura, nasi ndachena ndawana mvura, nasi ndachena ndawana mvura, nasi ndachena ndawana mvura. Tinomuchingamidza zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera part 4. Vari kunzi vakachenjera ndivo vanoparidza vhangeri, because vanhu vanodzorwa kukururama nekuparidzwa kweevhangeri. Saka mubvunzo mumwe watingade kuti tisati tapedza musoro wenyaya uyu ndokuti ndivanani vanofanira kuparidza kudzora vamwe kukururama. Pfungwa iyo inofanira kuti ijeke. Tati chimboiti bate edu mashure Pata chingoti wafundisi nenhengo. But inofanira kuti inatsokujeka kuti ndivanani. Tiverengere pana Mabasa 2 verse ya 14. Mabasa chapter 2 verse 14. Zvino Petro amire nevane 11 akadanidzira akaparidza kwavari achiti, varume veJudhea nemi mose mugere Jerusarema, chinhu ichi ngachizikanwe nemi, muteerere mashoko angu. Right. Uri kuona musi wePentecost, Yes. mweya mutsvene waburuka kwatinhira, vanhu vaungana. Atinoona achisumuka kuparidza panapa Ndi Petro. Petro aipastor kaona. Ndiye mumwe ne12 vakasarudzwa vakatsaurwa naJesu for training vaya. Saka dai kuri kutaura kwanhasi mucontext yedu inei, Peter tinomuisa kudivi ravafundisi. Saka tinogona kuti patiri kutsvaka kuti ndiani anofanira kuparidza vhangeri, tinogona kuti vafundisi vanofanira kuparidza vhangeri. Tine muenzaniso waPeter. Pabatika. Anditika. Handei zvakare pana Mabasa 4 tiverenge vhesi ya 13. Mabasa 4 verse 13. Zvino vakati vachiona kusatya kwaPetro naJohani, vachinzwisisa kuti vaive vanhu vasina kudzidza, vasingazive chinhu, vakashamiswa, vakaziva kuti vaive naJesu. Now, pane imwe pfungwa iri kubuda apa. Kunyangwe hayo yataurwa pamusoro paPeter naJohn, asi pari kunzi vanga vasina kudzidza zvekuenda kuchikoro. Munorangarira kuti pavakadedzwa naJesu, vaive vabati vehove,
vasina kufunda zvekuva learned zviya zvokutonzi aita form 4 aita form 6 aita chii. Okay. Handiti wazviona. Saka pfungwa iri kubuda ndeyekuti hazvidi kuti munhu atanga aenda kuzvikoro zvekunodzidzira zveupasta Theology. theology hazvidi kuti munhu atange anoita theology kuti agozove muparidzi. Munhu akangove najesu handitika atenda muna jesu une zvawadzidziswa zvawanzwisisa. Because ana Peter zveshuwaka basa ravaita rainguva rekutsvaga kurarama, harizi basa rainyatsoitwa nevakadzidza venguva iyoyo. Saka ndozvazvitoreka kuti muda kungorerutsa kuti mutry kuakomodheta munhu wese afile good kuti neniwo ndogona kutoita basa rekuparidza. Ndozvazvitoreka, ndozvazvitori mufungwa yaMwari kuti ukatenda muna Mwari right uine zvawaakuziva unogona kutotangawo kuita basa, kutodzidzisa vamwe zvauri kuziva zvacho izvozvo. Ende uri kuona manje chazoshamisa vanhu ndechekuti nekuda kwemweya mutsvena pamusoro pavo ndiye akazoita kuti vadzidzise zvinhu kuti vanhu vati izvi zvinodzidziswa nevanhu vakaenda kuchikoro izvo, but ava havana kuenda. Ndo zvinoitika kana mweya mutsvene avapo. Saka vateereri, kana wagashira Jesu watenda ukakumbira namata kuti mweya mutsvene pindeiwo mandiri, handitika munharaunda mauri imomo, chero uri kure nechechi zviya unonzwa vamwe vaita ndiri 15 km ndiri 30 km, uri kwauri kure kwakadaro, mweya mutsvene akauya pamusoro pako unodzidzisa vari pedyo newe zvawakanzwa zviya iwe wotoshamiswa kuti ukaenda kuchikoro kupi. Right, pajeka kuti anogona kuparidza even asina kudzidza pabatika. Right. Hande pana mabasa 6 toda kuverenga vhesi ya7 vhesi ya9 nevhesi ya10 titore umwe munongedzo futi ipapo. Mabasa 6 vhesi ya7 shoko raMwari rikakura, vadzidzi vakawanda zvikuru paJerusarema navaprista vazhinji vakagamuchira kutenda. Ipapo vamwe vavo vaive vesinagoge rainzi ravakasununguka nevakureni nevaAlexandria nevekirikia neveAsia vakasimuka vakaita nharo naStefano, asi vakanga vasingagone kukunda kuchenjera kwake nemweya waaitaura naye. Stephen anga asiri mufundisi, anga ari mudhikoni. Right. Zvichireva kuti mweya unogona kuenda pamusoro pako wokupa uchenjeri nehunyanzvi hwekutsanangura unotoshamisa vanhu kana wangozvimisira mubasa iri. But imwe pfungwa yandoda kuti tibate panapa ndeyekuti unondoparidzira vanani kana uine zvawanzwisisa. Uyu anzi vaiparidzira even vaprista vaitendewo. Saka kunogona kuita vamwe vanhu vaprista dai kuri kutaura kwanhasi vafundisi. Saka unogona kuti uine zvawanzwa chokwadi chakujekera unogona kutonoparidzira mufundisi umwe mufundisi asati ajekerwa nechokwadi sezvawaita. Hauzoti kana paita mufundisi ari kuarea kwenyu weti wabetera mungauye here kuno kwaita umwe mufundisi asi haana kunzwisisa sezviya zvamakabhotidzidzisa musuya. Ita saana Stephen, iwewe wacho muteti. Ipapo ndo pandiri kuti panogonekere pastor, because ndo zviri kutonyatsobuda mubhaibheri. Pangaitwa sei kuti kwamuri vateereri mutozvibata kuti ndo kuticha kwebhaibheri kuti riri kuti mufundisi anoparidza, nhengo dzinoparidza, akadzidza neasina kudzidza vanoparidza, as long vaine zvavaziva uye vazvimisira kuita basa iroro. Uye kuti even nhengo inogona kuparidzira mufundisi weimwe chechi. Zvinganyatsoitika sei kuti pastor vateereri vatonyatsodzwa kuti Mwari ari kuvatuma kuti vaparidze zvatiri kuona kakustragura kwauri kuti hazvidi kuti patange paita mheni kana mabhanagana. Iko kutotaura kwatiri kutoita ikoko vanhu ngavatozvibata kuti ndofungwa yaMwari iyi, kuti uri kwauri ikoko uri nhengo usiri mufundisi unogona kutoti umwe mufundisi akabatawo dzimwe dzidziso asina chokwadi chawazarurirwa icho, utonogara pasi naye wotodzidza naye ototi aiwa ndazviona otoitawo zvakaita vafundisi vari kuna mabasa. Chinoita ndistruggle munozwa chipa. Ndinombotenderera nharaunda yedu
nenyika yedu zviri common pastor. Mamembers vanongoenda kuchechi voudzwa, vongoswogara vomirira kuzoenda kuchechi. Saka muri kunzwa ndiri kuedza kutaura iri papapo, unotonya pfungwa iripo, hauzoone activity ba during the week yemunhu ari kushingaira achidzidza nevamwe. Handisi kubva ndati havako, but ndiri kuti zviri common. Saka kudena kuri kubva muhurukuro iyi ndekwekuti munhu wese kwauri ikoko simuka, ende kana ukanzwa uchiremerwa uchinzwa kutya, ndo paunonamatira zvakaita vadzidzi 10 days dziya vachito zvinezvi mumachechi mazhinji muri kuitika ma10 days ekutanga kwegore, but unoziva kuti vanhu vanenge vachinamatira zvidhina. Toda kutenga zvidhina zvekuvaka dzimba, toda kuti ndibva ndatenga mota iyo, toda kafiti kangu ekuitisa mushikashika, mwabva wanamatira musika wake, ndo zvavanonamatira, ndo zvinenge zvakazara mumanotebook avo pama10 days. Yeti 10 days dzatiri kukopa dzachoka, ava vakatopedza vachinamatira simba remweya mutsvene wekuzoenda kubasa. Ndo zvadzaive basa rako. Saka ndozvo tinofanira kuita, isitei mapurogiramu ako. Iwe ukati 7 days, ukati ndine 11 days dzangu dzekunamata, but minamata yako ngaizare nekukumbira simba rekuzoenda nevhangeri. Saka chibatsirai munhu wepastor obva ati, mufundisi makadii, ndina tete vangu handiri kudzidza navo, but makatitumira chidzidzo chacho ndinacho, but ndokupa here nhamba dzavo munyatsotaura navo imimi. Ndinoti inini kana ndatotaura newe handito watozvinzwa. Unoziva kuti moto zvaunoita kana sora riri panapa rikatsva harimirire kuti muchisi waribatidza ubatidze riri pamberi. Aiwa, ndo zvandaifunga pastor. Wabata pfungwa yacho. Ndatoibata kuti ivo vana vari kudzidza nateta vaka zvidzidzo pamwe vanotori nazvo vakatumirwa, nepabata napo kana zvamujekera anotsanangura nebhoza. Ndiri kufunga pastor, ndiri kufunga kuti basa iri rinotungamirwa futi nemweya mutsvene. Exactly. Kuti uchinzwa unge usina kukodzera asi wazvimisira, ndiri kufunga kuti mweya mutsvene ane kaitiro kaanoita kanotoita kuti zviite. Ende unoona futika kana munhu akakunzwa paredhiyo akagutsikana kuti ndizvo, tete vake kangavanzwewo pachidzidzo chacho kana atori nacho mufoni. Anenge ainacho, ngaachivati teererai, iwo wakanzwa nekuteerera, anenge achida kuti tumiraiwo tete vangu zvamuri kutitumira. Ndo pandiri kuti aiwa, kana kuri kutumira kwavo kuti arida kuti tete vapinzwe mugurupu, malingi aripoka emagurupu, but ada kuti zvaakanzwisisa yematsanangura tsanangurirai tete imimi direct, imimi futi. Tarisaone neuwandu hwemamiriyoni evanhu vari kuteerera, kuti ugopota uchiti mamiriyoni yavo uchivateera 1 by 1. Hazvizokwanisa. Pfungwa yandiri kubata, Mwari anenge arida vanhu vese kuti vapinde pabasa. Maybe vateereri papfungwa iyoyeyo ndoda kuita kunge kuvachallenja. Imbozviedzai kuti ndoda kuita uriwe. Muchaona tichazoita mukana pastor pamwe Mwari akatendera ekungogashira matestimony kubva kuvateereri vachingotaura bedzi kuti mufungeka Mwari akandigonesa ndaidzidza newangu, so that timbowana matestimony, because ndiri kufunga kuti kuna ateereri vanotofunga kuti hazvigoneke kuti ungori munhu utodzidza nevamwe. Iwo matestimony auri kukumbira vanenge vakasunuka vataura ndinonzi Nhingi, wandaidzidza naye ndinhingi, asi vasingadavo kubudisa mazita vanogona kusadaro. Maybe zvinotoencourage vamwe, because Daniel paari kupedhera bhuku achinobuditsa kuti vakachenjera vachapenya, vanodzorera vakaroma kururama ari kunobuditsa sekunge ari kuti honai vachaenda kudenga chimiro chavo. Saka izi nyaya yekuti tisiye tichiisiya ichiita kunge iri optional, kuti munhu ati akaindonamata asi zvekuzodzidza nevamwe hazvisi mandiri. Saka mukunzwa ndiri kuita kakunenge kakubatika. Indapana mabasa 13 verse 2 ndivanani vanofanira kuenda nevhangeri. Mabasa 13 verse 2 ubva waiverenga pamwe chete namabasa 17 vhesi ya 10 kuenda pa12. Mabasa 13 verse 2 vakati vachishumira Ishe nekuzvinyima zvekudya, mweya mutsvene akati, nditsaurirei Bhanabhasi naSauro kubata basa randakavadanira. Mabasa 17 vhesi ya 10. Pakarepo hama dzikatuma Pauro naSirasi Bheria usiku. Ivo vakati vachisvikako vakapinda musinagoge ravaJudha. Ava vakanga vakanaka kupfuura veTesaronika.
vakagamuchira shoko nemwoyo wose vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe kana zvinhu izvozvo zviri izvo. Naizvozvo vazhinji vavo vakatenda, navakadzi vaikudzwa nevagiriki nevarume vazhinji. Now vamwe vano rimwe boka revanhu vanoendesa vhangeri vavhangeri. Panapa tapuwa muenzaniso waPaul, evangelist. Vanhu vanenge vakatotsaurwa vari vavhangeri, havasi vafundiswe kuti vaya vane pavari kugara pavaine machechi avari kuti ndiye pastor weipapo, asi vanofamba vachiendesa vhangeri kwakasiyana siyana. Saka tine kategoriwo yevavhangeri. Vamwe vanenge vachivati maevangelist, vamwe vangonanzi malay preachers mukusiyana kwavo, but vanhu vasina territory yaari fixed, asi anopota achienda nevhangeri. But chimwe chinodiwawo futi kana vavhangeri vaparidza, kana vaparidzi vaparidza, unoona zvakaitwa veBheria vari kunzi vakanga vakanakawo kundawo kuTesaronika, because vaiti kana vaparidza vogara pasi vachiinzanisa magwaro. Izvi anga achitaura izvi kuinga pana Ruka panoti, kuinga pana Revhitiko panoti, vakukombeya mascriptures nezvataurwa. Ndo zvinodiwawo kune vanenge vateerera. Handiti wapabata. Ngatiendei pamberi mufundisi. Yes, pastor. Ngatiendei pamberi. Toda kuti mutiverengere Mabasa 18 vhesi ya 24 kuenda pa27. Acts chapter 18 verse 24. Zvino mumwe muJudha wainzi Aporo werudzi rwepaAlexandria, murume wakanga akadzidza zvikuru, wakasvika Efeso, wakanga ane simba pamagwaro. Uyu wakanga adzidziswa nzira yaShe, akashingaira nemweya, achitaura nokunyatsodzidzisa zvaJesu, achiziva rubhabhatidzo rwaJohani bedzi. Iye akatanga kutaura musinagoge asingatye. Zvino Prisira naAkwira vakati vamunzwa, vakamutora vakanyatsomududzirira nzira yaMwari. Panapa pari kutaurwa zvaApolo. Apolosi ari kuratidza kuti akanga akangodzidza zvishoma shoma, but haana kumirira kuti nditange ndadzidza nyaya dzese. Akasumuka nezvishoma shoma izvozvo, ototi nazvo. Saka tiri kuti kumuteereri zvishoma zvawakanzwa izvozvo. Nozati kuna vamwe vateereri vakatanga nesu patakatanga 2018 chirongwa chinechi, but kune vamwe vachangotanga gore rino. Haikona kuti dai ndakatanga nemi kudhara, kana kuti ndomboti chovhei kusvika panopera gore. Aiwa, zvishoma zvawabata izvozvo ndo zvakaita Apolo. Alright. Waibata? Saka akutoenda nezvishoma izvozvo. Saka ndo zvatiri kukurudzirwa kubva mushoko kuti tiende nazvo. Okay. But pane imwe pfungwa yabuda futi yaAkwila naPrisila. Iyi mhurika ikapuri, murume nemukadzi. Vaona shungu dziri muna Apolosi dzekufamba nevhangeri, ndobva vaona kusarira kwaakanga akaita zvimwe zvidzidzo zvaidiwa paari. Vakamutora ndokugara naye pasi ndokutanga kumudzidzisa zvekuti pavakazomuregera akachizoenda manje aane vhangeri rese rakakwana. Saka Prisila naAkwila vaiva vasiri vafundisi. Ingoriwo futi nhengo. Ingori nhengo, baba naamai vakutodzidza futi nevamwe. Saka zviriko here izvi pastor? Because manzwisira ndikuita chidzidzo ka zvikuita kunge Mwari arikuda kuti ndokanga dai kari kararamiro kevatendi, kekutoti mhuri inotodzidzawo nemumwe munhu, vachitodzidza vachidaro, uyo abata zvishoma asi azvinzwisisa ofamba nazvo, paari kuudzwawo zvimwe zvaangasati abata ogamuchira achidaro. Ende kana tichiti mhurika, vamwe vanobva vati kwesi takafirwa. Aidzidzisa apa hasi Akwila bedzi naPrisila mukadzi wake. Saka zvireva kuti chero uri mai tomboti baba vakashaya, kana kuti baba havapo vane kwavariwo, haumire kuti baba vatange vadzoka ugozodzidzisa. Vanenge vakatoshaya. Saka utori mhuri wakadaro nevana vako, dzidzisaiwo vamwe vanhu, mudzidzisewo dzimwe mhuri. Pastor, chidzidzo ichi ndichada kuzowana feedback kuvateereri. Mirai zvino timbonzwa kambo tiri pachidzidzo vateereri vakachenjera part 4 sezvazvinobuda paleading text yedu iri pana Daniel 12 verse 3 iri kuti vakachenjera vachapenya sekudenga, uye vanodzorera vazhinji mukururama vachapenya senyeredzi. Vakachenjera vanhu vanenge vachiparidzira vamwe, ndo zvazviri kubuda. Imbonzwa ikambo touya toenderera mberi.
ndikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu vadzese ndidzidziseni kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera part 4. Ndivanani vari kufana kuparidza, vanofana kuendesa vhangeri. Tapedzisira tichiona Apollos ane zvaanga abata but asina kubata zvese, anga achienda neshoko. Ndobva taona maevangelists vanoenda neshoko. Ndobva taona even vasina kuenda kuzvikoro zveufundisi vanoenda neshoko ana Peter. Ndobva taona nevafundisi vacho. Yes. Wasiya pedzimhuri ana baba nanamai panga pachimirwa naPriscilla naAquila. Right. Yes. Handei pamberi mufundisi mutiverengere madzimambo echipiri 5 vhesi ya 2 na 3. Madzimambo echipiri 5 vhesi 2 na 3. Tinoda kuona kuti vanofanira kuendesa vhangeri vanhu vakaita sei. Okay. Right. Zvino vaSiria vakanga vandorwa vakaita mapoka vakadzoka nemusikana muduku wavakanga vatapa panyika yaIsraeri. Iye wakanga achibatira mukadzi waNamani. Akati kuna tenzikadzi wake, dai ishe wangu aive kumuprofita uri paSamaria, ungadai akaporeswa maperembudzi ake. Zvakaitika panapa maSirians vakanorwa nevaIsraeri. Ndokubva panhapwa dzavakatakura vakatakurawo kamwe kamusikana kamuIsraeri. Ndokakabva kanonzi kashande mumba makomanda kachita kunge maid kuda ikoko. Saka ndobva pamuka dambudziko ikoko. Kamwana aka ndokakaudza vanaNamani kuti kunoku mune vamwari venyu, asi Mwari wekwaIsraeri iri dambudziko rapinda mumba meiye. Aiwa iri hariverengwe. Handiti wazvona. Saka kamwana aka kakatungamirira Namani kuenda kuna Mwari chaiyewo kwaIsraeri. Muri kuti vana here vangapinde panyaya ipasa? Maybe ndiri kufanira kumberi kwenyu. Exactly. Ndo panotori nenyaya kuti even netuvana tudiki tunofanira kuparidzawo vhangeri. Tuchitoudza chero vanhu vakuru kwete kungoudza tuvana bedzi. Tuchitoudza vanhu vakuru because uyu akaudzwa ndikomanda wearmy yese yekwaAsiria achiudzwa nekamwana kadiki. Uri kuita seungoinzwa pastor. Paita toiti chiko, paita shift yakanyanya musociety pastor. Yekuti vana vaduku vanyanya kubva kana ndogona kuti vanyanya kubviswa kune zvine chekuita neshoko raMwari Bhaibheri. Vanyanya kupotserwa kutekinoloji.
kumavideo game nekuku zvekuti pfungwa yamuri kuedza kutaura ka hatisi takanonoka here yekuti vana vangagone kubatikana of course vana they are intelligent ukamupa gadget kudai dzingave foni kana yakakura sei vanosvika pese but kuti titi kuchine vana pastor vangatoziva mavhesi nekutoti kuna Mateu kunoti unoziva kuti Caston chimwe chinhu chinorwadza kana uchitenderera mumaguta amene kana uchicherechedza sezvandinoita unoona vanhu vari pachechi handitika ende unotinyatsona kuti chechi ine vanhu vakakomborerwa naMwari vane dzimari but vanoshandisa mari iyaya yakuno haya chijumping castle chikusvetuka chevana chinofuridzwa mweya che saka vanhu vari muchechi kavakuru vari kuparidzirwa vanhu vari kungojamba handiti wazviona saka hazvina pfungwa yaMwari ndosaka ndiri kuti vanaka musociety vabviswa pastor saka panapa manje tiri kuwana munongedzo wekuti chero vana vanodiwawo iwo hako uri kungonetsekaka asi ucharangarira waimbotaura nenyaya yemuhistory yechechi yemadaki ages pandakaona kuti kuvana kwavhiringika pane munhu wandaitaura naye ndakazosvika pakumubvunza zera rake because angati ndanzwa muri kutaura zvebhaibheri mukataura zvezvidzidzo zviri kuna Daniel chii mukuzwa mubvunzo wacho mawiri wakati saka wakaita kakundivhundutsa kuti saka chandakatoona ndechekutoti hatozoti kune kunonzi kuna Ezra kune zvinonzi Daniel but maybe pamwe ndino ndakaita rombo rakanaka kakukura kangu ndaitoziva mabhuku anowanikwa mubhaibheri but tovana tichitoimba nziyo dzekutoti unongoitoziva kuti ukati Matthew, Mark, Luke, John, Acts uchidaro saka ndabvunza ndakavhunduka achiti mati zvidzidzo kuna Daniel chii saka ndakazoandastenda kuti pane zvinhu zvakavhiringika pamashure zvausingagone kublema munhu. Iwo Caston ndiwaimbotaura pane imwe nguva ndichazoti iwe kupi uchitsanangura history yemumadark ages pakaparidza vana handiti pakasvika nguva yekuti vakuru vaisungwa vachitonourayiwa asi mitemo yanga iripo yaiti hakuna mwana mudiki anosungwa. Zvakaitika kuScandinavia, kuEurope, anonzi maScandinavian countries iye zvino ndokunana Sweden nana Norway. Zveshuwa nguva yemadark ages chechi yemakristu yenge yakabata zvakadaro zvekuti vanhu vaisatenderwa kuparidza vhangeri kana kuonekwa uine bhaibheri. Saka sezvataura mufundisi, mitemo yacho yaibva yatosunga vanhu vese vakuru. But mizere yechidiki yekuma9 years yenenga nekuti yenge yakura vari vanodzidziswa shoko ndo vakabva vawana mukana wekuchiparidza. Ende vhangeri rakasurviva kumaScandinavian countries kuburikidza nethese child preachers. Maybe pastor vateereri nhoroondo dzimwe dzakaita sedzidzi pane a very important book rinonzi The Great Controversy. The Great Controversy, hondo huru. Bhuku iroro rakanyorwa nemunhu anonzi Ellen G. White. Ellen G. White rinowanika mukazoshandisa phone number dzamuchapiwa namufundisi. Ibhuku rekuti tinogona kutaura nemi kuti mungariwane sei. Rinokavha nhoroondo yenyika inoyi kubvira pakasira Jesu achienda kudenga kunosvika kupenderwa kwenhoroondo yenyika inoyi. Saka muri kuona rinokavha nguva yemadark ages, rokavha zvese zvimwe zviri pakati apa. Rinonzi The Great Controversy. Zveshuwa pastor, machild preachers akaita basa. Ende vasire kuti chero vakasagona kutibata padzenhare asi kana kuine maAdventist bookshop kumanzvimbo kwavanogara kana kubvunza vamwe vanopinda sangano reSeventh Day Adventist kuti bhuku iri tinoriwana sei because rine history yakanaka inobatsira pane zvatiri kudzidza even vamwe vateri pamunombobvunza kuti nhoroondo iyi yamuri kutsanangura yemadark ages nezvimwe zvakadaro iri kupi, of course mubhaibheri irimo, but bhuku iroro it's a good resource. The Great Controversy munogona kuritsvaga kana muine shamwari maSeventh Day Adventist endai munowati ndinoda bhuku rakadaro. Kana kwamuri kuri kumadhorobha kwekuti mudhorobha imomo mune shop inonzi Adventist Book Center
Adventist Book Center, mukapinda mushopu yakadaro munokwanisa kuwana kopi yebhuku iroro. Tatiri pakamwanaka kaishandira namani. Saka chimwe chinhu chauchazovabatsira futi kuti vane technology vanogona kuriwana sei kuri tichazozvitaura handitika. Saka taona kuti chero vana vadiki handitika ngatiziyei ipapo. Handei futi kune vamwe vanhu vanogona kuendesa vhangeri kuna Mark 5 tiverengere vhesi ya2 vhesi ya9 nevhesi 18 to 20. Mark 5 vhesi ya2 Mark 5 verse 2 zvino vakati abuda mugwa pakarepo akasongana nemunhu aive nemweya wetsvina achibva kumarinda. Verse 9 akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Akati kwaari, Region ndiro zita rangu nekuti tiri vazhinji. Zvino wakati achipinda mugwa, iye waive nemweya yakaipa akakumbira zvikuru kwaari kuti agare naye, asi haana kumutendera. Asi wakati kwaari, enda kumba kwako nekuhama dzako uvaudze zvinhu zvikuru zvawakaitirwa naShe nepawakaitirwa ngoni napo. Yes. Masvika verse 20. Yes, ndasvika verse 20. Right. Now muchaona kuti region kana muchiverenga kuna Mateo inoburitsa kuti vaive vanhu vaviri, asi kuna Mark ari kungobuda ari munhu 1. Yes. Aive nemweya yakaipa. Yes. Right. Saka asangana naJesu, mweya yakaipa iya inodzingwa yopinda munguruve. Nguruve dzadziri zviya 2000 dzese imwe neimwe yakakwana dhimoni rayo dzikanonyura mumvura. Saka ese aive pamunhu 1. Saka pakaitwa basa ipapo naJesu. Handiti wazviona munhu uyu ndosaka inzi anga akugara musango asisagare nevanhu akasungwa necheni dzesimbaaita kuya nesimba reextraordinary madhimoni anga akasiyana ari maari. Asi azodzikinurwa naJesu vanhu vemunharaunda manje aive majudha anga adzokera shure kunamata ndovanga vakupfuya nguruve. Saka vakaona kuti pachijudha zvaisaita chinhu kana ipapo unenge waderera kusvika pekupedzisira kuti mujudha uchengeta nguruve. Saka vakatoona kuti maprojects ava anodhirika murume uyu akaramba ari pandobva vati haibvai zvenyu kuno region achiti murume uyu shuwa kuita kuti nditodzokerawo kuita munhu kudaiwo atopfeka. Ndopaakakupira ndoda kuenda nemi zvikanzi naJesu aiwa enda umba kwenyu unoudza hama dzenyu. Ende ukachitarisa manje ndima inoti iyo akanotanga kuparidza muDecapoli. Decapolis. Now Decapolis, Deca means 10. Kureva kuti target yake region achibva ipapo. Akati inini ndakunoparidzira maguta 10. Ndo target yaakasvipa ega. Uri kuona region haana kumboenda kuchechi, anga atori benzi achigara musango, osangana naJesu, osimuka ipapo, goo rake raakazvisetera revhangeri maguta 10. Ndobva asimuka, ndobva aenda. Handiri kubabataka. Ndoda kuti unoverenga Mark chapter 8 vhesi ya1 nevhesi 9. Matsanangurira amaita vhesi iri pastor. Hamusi here vateereri vaakufila as if they are doing nothing. Ndokura kune vatanga kuti goo rake achikombeya neremumwe azvipa maguta 10. Aiwa ipapo tofanira kutonzwa kudenwa because kuti tutata na region ranga riri benzi hatizi kuti akapenga kwemakore mangani. Vanhu vekuhama dzake dzadzisitori natariro naye because pavaitombomusunga necheni kwaive kwedza kuti kumudzikamisa vakanga vasisina tariro paari. But tiri kuti foma benzi target yaasumuka nayo mushure mekusangana naJesu achifamba nenyaya yatiri kutaura yekudzorera vanhu kukururama maguta 10. Zvekuti here nhasi munhu angatoti pagrowth point pamashops pesa ndo target yangu kana kuti mastreet angu 10 aya mari ndibetserei kana kuti maplots ese kana kuti village red right. Chinzwa unzwe kuti aenda manje arova basa Mark 8 verse 1 nevhesi 9. Mark 8 verse 1. Nemazuva iwayozve kwakanga kuna vazhinji vakanga vasina zvavangadya. Akadanira vadzidzi vake kwaari akati kwavari. Verse 9. Vanenge vaiva zviuru 4 akavaendesa. Muchapter 5 ya Mark Jesu apedza nenyaya yaregion akanofidha vanhu 5,000.
kana takuenda muchapter 8 Pane 4,000 pane 4,000 vakafidwa. ende 4,000 kune kuchiverengwa varume bedzi vakadzi nemayuthi kusingaverengwi Right. zviro vati vanogona kunge vaitiwe kuma-8 10,000 ndo vanga vauya kuzoatenda Jesu. saka vanhu ava maje ukatarisa kuti zviri kuitika riini itsi vanodzidza vanoti 7 to 8 months after musi wakadzikinurwa region, ngatingoti igore. right? Saka ndo vanhu vanouya semichero yekuparidza kwaregion mudhekapori 4,000 varume. 4,000 kuchiverengwa varume bedzi. Saka zvichireva kuti in less than a year region akaita maconverts evanhu. Mirai pastor. Muri kutere basa iri rinotoachivhika zvakadai mweya mutsvene achitungamira. Mweya mutsvene achishanda ino apa ari kushandisa munhu raimbove benzi. Saka patitaura nevateereri vasina kumbopenga, anga angori normal upenyu hwake hwese haana kumbopenga, ozogashira Jesu, onzi iye chitaurai matestimony makamirisana naregion aimbopenga. Okay. Uri kuona nyaya yacho? Regera usati wakomenda ka ndanchida kuti ungoverenga iyi nyaya wozobva wakomenda zvako. Uverenge kuna John 4 verse ya 5 to 7. Unoona umwe munhu atiri kusangana naye. John 4 verse 5 to 7. Zvino akasvika paguta reSamaria rainzi Sikari, pedyo nenyika yakanga yapa Jakobho mwanakomana wake Josefa. Tsime raJakobho rakanga riripo. Zvino Jesu aneta nekufamba akandogara zvake patsime. Yaive nguva inenge yechitanhatu. Yes. Verse 7. Zvino mumwe mukadzi weSamaria akasvikapo kuzochera mvura. Jesu akati kwaari, ndipeiwo ndinwe. Mukadzi uyu kana muchidzidza yaive pfambi. Yes. Ndosaka aichera mvura panguva yemasikati makuru. Madzimai aitorera varume vavo vari kudzimba. Saka paanobva asvosangana naJesu. Yes. Ndobva nyaya yatanga. Jesu achibva amuratidza ruponeso, ndobva adzokera muguta. Anzwa ruponeso manje, verenga verse 28 kuenda pa30, ukuverenga 39 na 42. John 4 verse 28. Ipapo mukadzi akasiya chirongo akaenda muguta akati kuvanhu, uyai muone munhu akandiudza zvose zvandakaita. Ko uyu handiti ndiye Kristu here? Vakabuda muguta vakaenda kwaari. Verse 39. Right. Zvino vaSamaria vazhinji veguta iro vakatenda kwaari neshoko romukadzi, vakapupura vachiti, wandiudza zvose zvandakaita. Vakati kumukadzi, hatichatende nekureva kwako, tazvinzwira timene, tinoziva kuti uyu ndiye muponesi wenyika zviro kwazvo. Iyi pfambi yasangana naJesu, yabva yasiya chirongo zvaanga afambira zvemvura akasiya, kwakudzokera muguta kunokoka guta rinenge rese. Saka pastor, benzi raita basa. Right. Aponeswa. Ubenzi wapera apinda basa akarwa Dekapori. Right. Mukadzi uye ngeri pfambi atopinda mubasa aine zvaabata. Saka muri kuti zvimiro zvese izvi vakagashira vhangeri, naivo vanogona kutoitawo. Saka hazvinei kuti vhangeri wakarenzwa riini, kana kuti wambenge uri uine unhu hwakaita sei. Right. Pawarenzwira ipapo enda unoudza vamwe. Pastor, ndiri kuona nguva dzedu, ndoda kuti muzopa vateereri namba. Zvandabata vateereri muchirongwa vakachenjera part 4. Mhando dzevanhu vakachenjera vari kuita basa rekuparidza vhangeri raMwari. Vakadzidza, vafundisi, vaevhangelisti, vari mudzimuri, baba namai, angoziva zvishoma shoma, ari kubva aenda nazvo, embenga achirarama achishoreka, anga achita unhu, even anga achita chipfambi, atende ukanzwa vhangeri ari kuita basa. Inini pandiimpresa pastor, igolo yakasetwa naregion, achizvisetera ega. Ndopandaida kuchallenge amimi vateereri, ndiri kukumbira kuti vatipe feedback. Ndoda kuti mushare nesu magoals amuri kuzvipa. Unogona kuva uri student iri pacollege, uri kuti vese vari muclass mangu ndo target yangu. Mumwe unogona kuti no, patiri kuita program yedu tichinopiwa mainputs anotibatsira vese vandakanyorwa navo vevillage redu. Mumwe unogona kuti ndiri kuoparata shop, ndiri pano pagrowth point yakati mufundisi, ndinoda kuti vese vane mashops pamwe chete neni nevane zvigayo pano ndo target yangu. Mumwe unogona kuti vemulaini mangu, mumwe unogona kuti aiwa macontacts ese andinawo mufoni ndo target yangu. Toda kungonzwa kwamuri kuti tione kuti madenheka zvakadii kuti munhu wese ari kunzi apinde pabasa. Pastor, ipai vanhu phone number. Ibva maiuka kuti phone number idzi munogona kubatsirwa kuti muwane bhuku rinonzi The Great Controversy.
ndofoni nhamba dzamunogona kuti mukakumbira malingi munowana zvimwe zvidzidzo zvekumashure. Ndoda kutenda wasiya rimwe boka chiro nemasoja. Cornelius anga ari komanda. Pakauya Peter payakatodedza mhuri yake yese vakaparidzirwa vese nemagovernment officials. Kana muri kumagovernment officials anomboteererawo chirongwa chinechi, ingotipaiwo feedback tinzwe kuti zveshuwa zviri kubuda mubhaibheri zvinogona kuraramikawo here kwamuri as government officials, sevakuru vanotungamira nharaunda nemasoja, mapurisa nevakadaro. Mwari akukomborerei chenge chiri chidzidzo vakachenjera part 4. Ipai vanhu phone number. Tinotenda vadikani. Batai nhare idzi 0774 651 181 0774 651 181 kana 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende ndimwimo otungamire tenzidi tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira